Mukomana anonzi Majara Jairus ouya achizvipuruvha mashoko ake aanotaura achiti vakomana zviri kuitika kuPrick Cape Farm ndakambozvitaura izvi ende kwatiri kuenda nyika iri kuenda kumawere kwatiri kuona kuti nhau ye2030 vakomana they are serious about it. Sanapinda mashoko anoda nyogwa panapa naMajara Jairus ndobva subscribe like out on the bell icon. Tipinda paindo pake Majara Jairus anobuda nyara achiti aposta pictures ekuPrick Cape Farm amakaona kuti aiwa vakomana vearmy vakanga variko muzora nezora munonyora achiti recently I said Indi Mnangagwa will meet senior army officers and invite them for a tour at Prick Cape Farm. Yesterday, during Chiwenga's absence, some senior army officers wanted to Prick Cape Farm and they can be seen in this picture receiving some lecture from Mnangagwa's frontman Owen Nowe. Anobva posta picture repost yakaiswa 29 November achiti he will meet senior army officers and formally invite them for a tour of the Prick Cape Farm. Strangely, this graduation ceremony has happened in the absence of General Anselm Sanyatre who is in South Africa. ndo mashoko arozama kutaura achizvipurwa achiti aiwa mashoko andakambotaura kuti aiwa masenior army officers vachatoshedziwawo vachitopiwa malectures pana 2030 uye kuti vasazoresista kana kuzova nemamwe mathoughts. Mashoko anotaurwa naMajara Jairus acho achizviti vakomana kwatiri kuenda mungakuramba zvenyu kana kumuti anovhotomuka sezvinotoramba achitaura vamwe vachiti kuti Majara Jairus uyu zvaanotaura anozvova nepi ngaambodzikama, but achiuya achizvipuruvha vanhu vakuona kuti another side of him anenge achitaura chokwadi. Tudze mafungiro enyu pinda musection medu, musaona subscribe or like, chinotoramba bell icon.